music. Conquer my people. Hey, ko kana takapara iri ngozi taurai kosi mageto yose atambura sabiki manduru sangirozi kubva kudhara ndichiona nhasi ndozvitaura anochema ndoti puputa misodzi nerera neshirika nzitaneta nekuyaura patinoshanda pakuita shanduko tibate chinhu patinoraura A-level ndaiwa candidate ndichiti zvikaita ndonoshanda cabinet bati mabasa icandidate seiko vatema tine mashoma maprivilege zviri paketo zvandibata semagnet ava ndisisi vangu vane certificate vane musika vavo vemabhisketi vakapasa vanototengesa mabhaketi ko kana takapara iri ngozi taurai kosi mageto yose atambura sabiki manduru sangirozi kubva kudhara ndichiona nhasi ndozvitaura anochema ndoti puputa misodzi nerera neshirika nzitaneta nekuyaura patinoshanda pakuita shanduko tibate chinhu takazvariwa munamo nanhasi tichirimo chatongofarira inguva yechirimo magetsi akauya totofara sedzisimo ndabva ndafunga kukupa vakanditoriri munyi kunge paredzi kumusana ndambozama takundikana ndirini pamutati pamukana taneta nekudziya kamushana ko kana takapara iri ngozi taurai kosi mageto yose atambura sabiki manduru sangirozi kubva kudhara ndichiona nhasi ndozvitaura anochema ndoti puputa misodzi nerera neshirika nzitaneta nekuyaura patinoshanda pakuita shanduko tibate chinhu life yedu yatokundwa nema-80s papepedu pane rindi nema-taxis mwana adzingo kuchikoro asina fees kuona kukuvatema hazvina kids ndati ndicheme kwavari bati hazvina need mumunda mune zvese bati ndashaya seed imagine masiti hope ushaya seed toita sei kumageto used benefit Hey, oh, kana takapara iri ngozi taurai kosi mageto yose atambura sabiki manduru sangirozi kubva kudhara ndichiona nhasi ndozvitaura anochema ndoti puputa misodzi